Zimbabwe. Chokwadi muri Zimbabwe. Kungofisa sangu chirango. Chokwadi chiripo nechikuti kana makateerera muri mukati mekufamba nefenyuro. Muri mukati mekufamba nechimoti muri Zimbabwe. Muri kusinzura kuti nefenyuro iri kufamba nechimoti, iri kufamba nebhora, iri kuita kufa fighter, ndati kuita kutendemura, kuita kutsudzura. Asi ndikada kutaura muri Zimbabwe. Chimiro chiripo panguva ino muri Zimbabwe. Ndiri kufamba ndiri pasi pemvuri wa muzukuru wasekuru. Mwana wekubereka, wekudimba. Zimbabwe. Murume uyu akasimba. Kana ndichitaka simba, ndinoreva kutaka simba, chikwanzero akasimba, saka zvakasimba ndinoti akasimba headway hane dumbu. Manga mambozama. Hey, manga mambozama. Yes. Kudza muri yeZimbabwe nezvangu, but matenderera, mazwengerera. Ndakakudza iwane kana muchitaurira Zimbabwe. Vaudze kuti muri kuona Monya repakanyemba border post alongside Monya repagokwe kada mundo akatsuka kuti svi po rikiti vu ayaya ya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu. Nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe rikandiva ndangoreva ndiri mukati mekureba dzandiri kureva pazuva ranhasi. Muri yeZimbabwe ndinotima mukaseko matima nose anyika ino. Ndinoziva muri yeZimbabwe muripo makamirira makabata chimuti muri mukati mekufamba mukati mekutsudzura. Asi zvandira kutaura nhasi muri yeZimbabwe ndine update yandakataura yevarume vaya vekuwanika zvino vacharova munhu mushure mekuti munikadzi hausvika pamba akapfeka jaketi remuning'ina wemukomana wemurume wake achibvunza kuti wanonoka sei kusvika panguva ino uyezve wakapfeka bhachi wariwana sei. Daniel Orochi will be for wakachiwemba communication. Kana tisingakanganise ndekupi nyai ndekwagutu right pakati petu vaya vaichema vanhu vachiti vanhu vaifona vari parufu kuti izvo mapurisa asvika munenge muri kutsvagwa nezvenyu dzikai mugomo munobva chikafu pakati. Vabereki vevana vachifona vanhu vachinetseka kuti zviri kuitwa nevabereki avo zviri kutirwadza. Wani pakati pevarume ava asiri muning'ina wacho uyu wokuonekwa nebhachi uya akazowanikwa akazvisungirira pane imwe nzvimbo. Awanikwa akazvisungirira. Mapurisa paakapiwa ripoti yekuti vanhu vakarova munhu uyu ndinhengi nanhengi asi havasi kuwanikwa, vakanga vapiwa phone number dzevanhu ava kuti vavafonere. Pavakaona munhu akazvisungirira, mapurisa ndokutsvaga kuona kuti mafoni ane mafoni, ndokuona kuti mafoni namba evanhu ava ndiro, ndokuona kuti uyu munhu akazvisungirira ndiye umwe munhu ane foni yatakapiwa kuti is the one pavanhu vacho vakarova munhu uya uyu akafa. Varitoziva kuti saka pavanhu vaviri kwasara 1 umwe yakatodi akatofa. So ndio zviripo panguva ino. Baba Isabel, mapurisa vakaitere tsvakurudzo ongororo kuti munhu uyu pavanhu vaviri vaya vaitsvagwa vane chekuita nezverufu rwemumwe munhu ikoko akazosungirira ega here kana kuti anogona kunge akaurayiwa. Rati nyaya iripo manje kana yaiyo manje vakobana ninga kuita basa ravo vega. Pane zvino kana vatozokwanisa kudzoka neripoti vachiuza hamaukama kuti munhu yakasungirirwa, asi chavanokwanisa kutaura nechekuti zvavaona zviripo nemi zvamaonawo ndozvavaona kuti vaona munhu akasungirirwa, asi tsvakurudzo ndemapurisa. Zvakaoma muri yeZimbabwe muri kunzwa ka-update iri kusvika zvikanzi pavanhu vaviri vaya vanga vachigara mugomo vaifungidzira kuti vari kugara mugomo asi vaitaura nevabereki vachiudzwa kuti izvozvi mapurisa vari panapa, saka dzikai endai munotsvaga chikafu kwakati tichakutumirai kamari kuti mubude muZimbabwe muende kune imwe nyika iri kunze kweZimbabwe. 1 wacho akawanikwa akazvisungirira, saka kwasara 1 uye asati awanikwa. Pakaipa Baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri